Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndapinda pama1 apa basa rakabva rapera last week. Thanks God ndakazobuda zvangu but ndakabuda on bail. Zvakaitika mukomana chindezve kudai. Inini ndinoita zvekudriver matrack. Ndinodriver tipa tinowanzo kutakura chingava chiri chibage then tobva tachizochisiya muHarare tobva tachizoenda kuHwange tozodzokera kuSouth Africa. It's either tinenge tiine coal kana kuti dzimwe nguva tinokwanisa kudzokera tiine chrome. Saka basa medu umo varungu havanyatsokubhadhara especially kana vari vana musiyanwa kubhadhara kwavo panenge pakaipa. Saka tinozotorarama nekutotakurawo zvinhu zvevanhu. Saka ndanga ndine umwe muchinda iye mukadzi wake tanga tagara tiri vanhu tinozivana tinogara mulocation rimwe chete zvekuti ipapapa vakatotora zvinhu zvangu zvose. Ndakafonerwa nemudzimai ndikatoti kune mudzimai iwewe chiuya kunoku otherwise ikoko ndainge ndava kusaona sekunge ainge asisiri safe muSouth Africa. Saka takatostaka hatichatozivi kuti toita sei. Saka vakanotora property yedu vakati vainge vava kuda kuzvibhadhara nekuda kwekuti ndakabatwa paboda ndiine zvinhu zvavo zvainge zvichipisa. Tainge tatoshandidzana kwemakore maviri vachindipa angava ari mapiritsi maparasite because vainge vatori vachitosupply mafamasi akasiyana siyana ndisingazozivi kuti vaisupply vanani nemaparasite iwawo muHarare. Uye zvekare vakazotanga kuita zvekuhodha vana bronco richinotengesewa kuZim. Saka vaitondibhadharawo mari yainge yakatonaka kana kutovaka chaiko. Ndakatokwanisa kutovaka kutoburikidza nemabhindauko iwawo andainge ndichiita navo ekuvatakurira zvinhu zvavo kana kuti madrugs avo ndisingadi kurova imbwa ndakaviga mupinyi. Saka mhepo dzakazondisimukira ndingangoti pose pandaiti kana ndiine zvinhu zvinopisa ndaitanga ndafonera kubhodha ndonzwa kuti zvakamira sei. Ndainge ndiine mumwe muchinda wangu wezimura uyo wandaiti kana kuri kunzi ndikamufonera akanditi uya hapana pressure then ndaibva ndatora zvinhu. Asi ndaiti kana ndikafona akandiudza kuti kwakadhakwa ndaimubvunza kuti ndotora zvinhu kana kuti ndozvisiya. Aikwanisa kunditi tora zvinhu but wongofambawo lolo by the time paunozosvika kunoku operation inenge yapera. Ndaikwanisa kutombonyepera murungu ndomuudza kuti truck rinenge raita kana breakdown ndotombopaka kana muborder muya. Tisati tapinda muborder reSouth Africa pane chigaraji chiri kuleft pane truck stop iripo. Saka ndopa ndaikwanisa kutombomira zvangu ipapo ndotombopaka kana kwemazuva ndichimirira kuti operation inenge ichiitwa kuZim side itange yapera. Then kana yapera ndopa aizondiudza kuti achipinda zvako hapana problem. Iye obviously ndiye aizondimanyisira mapepa angu uye zvekare nekuskani kuya kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizotongofamba zvakanaka. Saka akanditi uya hako uchifamba slow kune operation kuno. Ndokubva ndapinda muroad ndiine zvinhu zvangu zvinopisa. Saka ndainge ndatohodhawo zvanguwo zvinhu ndokusaka vanhu ava vasiri kuda kundibhiliva because ndakaona kuti vari kungoita mari. Ndikabva ndataura namadam ndokubva vachizohodhawo mabronco zvekare. Saka isu tainge tichida kutengesa mabronco awa kunobva vana madam vanobva kuBulawayo. Ndainge ndakatotaura nevamwe tsano vari kuBulawayo tikatowirirana tikati tikatanga nemabhokisi edu akati tikaona zvichiita then tobva tachizowedzera
toramba tichingowedzera namba tichitoita mari. Saka vanhu ava havasi kuda kuzvibhilivha kuti ndakatotorerwa stock paboda. Ndizivi kana zvichiita ndikakupaiwo mafone numbers avo munge muchitaura navo, vasaramba vachingotiomesera. Zvimwe kuda vanokwanisa kukunzwisisai kuti hapana pandingazombouya pamhepo ndichitaura nyaya iri nyaya yekunyepa. Saka ndakati ndasimuka ndikafamba lolo, asi murungu ainge achingondifonera achipopota achiti you are not moving. Saka ndakaona kuti zvanyanya ngoti ndinongogara ndichingoti tai raputika, ndava kuchinja, ndava kuisa rimwe tai. Saka ndakambomhanya ndichiti ndichanodhileya mubhodha, ndokubva ndadhileya. Saka ndakanoita munyama wekuti pandakafungidzira kuti sezvandainge ndaudzwa kuti mainge musisina operation mubhodha, ndokubva ndapinda ikabva yanondibata ndavamo mubhodha. Mukoma painge pasisina chekuita, vakauya vakasecha vakomana, ndainge ndisina kumbozviwanisa zvinoenda kure because zvimwe zvacho ndaifanira kuti tinge ndichizozvisiya mumasvingo, then zvobva zvachizoenda kuBulawayo, then ndaifanira kuti tinge ndichizonosiya zvimwe muHarare iwawo maparaseti zvekare nemabhurongo. Saka zvainge zvisiri kure, ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizopinda busy apo pandinenge ndava kusunungura matende angu. Saka vakatongoona kuti madrugs ainge arimo. Ngoma ndakatongoita sekunge ndainge ndisingazivi, ndikangotiwo ndakabatiswa zvinhu izvi sezvamunoziva kuti ndokurarama kweduwo matruck driver. Handina chandanga ndichiziva. Murungu akabva achizofonerwa, ndakatonzifonera murungu wako because tava kutoimpounda truck ndokubva rabatwa paya. Saka nekamari katainge tiinako, uye zvekare munin'ina wangu ndilawyer zvekare, saka vakazondibatsira ndokubva ndachizobuda. Asi nyaya iripo mukoma ndeyekuti mudzimai akabva achizotobva kuSouth Africa achitoita zvekutotiza property yakatorwa. Motikari ndivo vanayo, vakati kwandiri chitengesa motikari vari kutoda mari, but in which vava kundiomesera because vakatengesa zvekare midziyo yangu ikoko kuSouth Africa. Handizivi kuti vari kuda kuti ndinge ndichizotangira pai, vari kutoda kutondiparadza. Ndinokumbirawo mazano kubva kune vedare renyu. Kwainge kusiri kuda kwangu kuti zvinhu izvi zvinge zvichizonzi zvazotorwa mubhodha zvinowanikwa, ende kana uchitengesa zvinhu zvakaita seizvozvo handiti unenge utoriwo pariski. Saka kana wabatisa zvinhu, kana munhu wacho abatwa, pane paungazomupawo mhosva here yekuti sei zvinhu zvangu zvatorwa iwewe uinazvo. Ndinoda rubetsero kubva kwamuri, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatuminzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vakabva mukutomiswa basa. Hanzi kana mabonus andaitarisira kuti kana kuri kunzi bonus wo ikauya tobva tachizoisa roofing paimba yavo iyo yavanga vari kuvaka muHarare, hanzi zvakabva zvatofofita. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava vari kuti ivo ndokupai here mafone numbers avo vanhu ava, monzwawo kuti vari kuda chii chaizvo kubva kwandiri because midziyo yemumba, maTV, mafiriji, masofa nemubhedha hanzi zvakatotorwa vakasiya imba iri empty. Zvinhu vakatoenda vakanozvitengesa. Hanzi handichazivi kuti ndoita sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we yapakaipa. Vanhu vane zvivindi kutakura madrugs. Watakura madrugs kudaro unenge utori pariski yekuti it's either unokwanisa kusungwa kana kuti unokwanisa kutorerwa zvinhu izvozvo. Asi muridzi anenge achingoda mari yake kana kuti zvinhu zvake zvinge zvichisvika. Kana kuri kunziwo ndo zvaunoita, unoitawo zvekuhodha
ivo vana Bronco unokwanisa kuuyawo kwatiri uchitiudza kuti muri kumbozviitirei zvinhu zvakaipa kudaro kuti munoendesa madrugs kuZimbabwe muchikanganisa future yevana. And if you know anyone zvekare ari kuita izvozvo, you can also come with your confession to our inbox, then we will share it panapa paplatform pedu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu izvezvi Christmas yava kuda kusvika kudai. Ndinenge ndichishaya kuti ndoita same every year. Madam vanotoita zvekutondimanikidza kuti tinge tichienda kumusha kwavo kunoona vabereki vavo kwagutu uko. Zvino ndinenge ndichinyara kutarisana naambuya vangu, even though zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra 2017. Ndinonzwa ndichizvinyarira, and I lost my dignity on that day. Madam vanotopopota vachiti hazvina kana basa, handiti ndiamai vako here, ndiri kugara munomu muchitungwiza. Saka ivo madam vanongoti hazvina kana basa because my mother is also your mother, plus zvagara zvinowanikwa muvanhu. But mukoma ndakazviitira manyoka pamberi paambuya, and it has been very hard for me to face her ever since that year. Kana tikaenda komukoma ndinenge ndichingotiza nekuti ndinotanga kufunga izvo zvakaitika apo pandakamboendako ndichinovasira zvokudya. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Madam vakanditi vainge vachida kuti ndige ndichiendesa grocery kumusha, saka ndakambotanga ndaenda kuHighfields uko tainge tichiitawo zvekutamba bhora remabhuza. Saka takati tapedza kutamba bhora paya ndainge ndonzwa nzara, saka umwe wangu akabva ati ngatidarike nekurestaurant, ndisingatauri zita reka restaurant ikako, but I think kuti vanoita zvekubika nyama yavo nesoda. Saka ndakabva ndadya sadza nemaguru paya. Ndasvika kumba ndokubva ndachizoti tea ndikageza ndikabva ndapinda hangu muroad, because ndiri munhu anofarira kufamba usiku, plus ndainge ndiine magas bottles maviri awo andainge ndafila, andainge ndichida kuti ndinge ndichizonovasira. Ndakabva ndapinda muroad, ndainge ndiri ndega, but ndaitonzwa kuti ndainge ndakazvimbirwa uye zvekare ndainge ndava kutodzvova zvinonhuhwa. Ndakati ndichinosvika pambudzi mukoma, ndikabva ndatenga chibage chakagochwa, ndakatenga miguri yangu mitatu. Saka ndainge ndava kutoita imwe mix yakashata kwazvo kuti sadza nemaguru acho ainge akabikwa nesoda. Ndasvika kumba ndikanoti tea masconzi, apa ndava kupinda zvino muchibage. Muchifamba kudaro mudumbu mangu maingorira muchingoti krrr muchingorira, asi mukoma ndaiti kana ndikada kuzvibatsira hapana chainge chichibuda. By the time pandakazosvika muvillage mana madam ndo pandakanzwa kuti mudumbu mainge mava kurwadza. Ndakasvika ndikabva ndachizopiwa pokurara, because vainge vachitozviziva kuti ndiri munzira ndiri kuuya. Then mangwana acho makuseniseni ndakamuka ndikaenda kusango ndakanozvibetsera, but hapana chaibuda, asi ndichinzwa kuti mudumbu mangu muri kuruma. Saka ndakazoti ndanzi tea yainge yaita, ndokubva ndachizopinda mukitchen. Ndapinda mukitchen ndikagara, ndakazoti zvekutogara pari pasi, because ndakaona kuti ndirambe ndakagara pabenji ndainge ndisingachakwanisi manje kunyatsokujegera, because ndainge ndava kungoburitsa mhepo. Saka ndakati kana ndikaita zvekugara pari pasi ndinoita ndichingojegerawo one gumbo ndichiburitsa mhepo zvishoma nezvishoma. Tainge tichitokurukura paya. Pamba painge pangori na ambuya vangu nevazukuru, vatezvara nevamwe vanatsano vainge vasipo.
saka ndaiti paya pavanenge vachitaura ndinenge ndichiita sekunge ndiri kuteerera izvo zvavanenge vachitaura, but zvishoma nezvishoma ndinenge ndichitoburitsa hangu mhepo zvishoma nezvishoma. Saka ndainyatsokujegera ndichiitira kuti mhepo paya painonobuda, sezvo kwainge kuine kamhepo kairova, ndainyatsokunongedzera kudhoo. Mukoma tichinwati kudaro vakabva vachizononditi mbambaira. I think kuti pandakazonodya mbambaira ndipo pandakabva ndachizonobhaiza ipapo. Saka takagara paya amai vachitaura, iniwo ndichinyepedzera kuseka. Mukoma ndipo pandakabva ndati pano ndava kuita zvekusunungura zvinyoronyoro kadiki kaya kanenge kari silent, hakuna achazvinzwa. Ndakanyatsokusunga ndichirilisa tsinga dzekokoko. Saka pandakaita zvose izvi mukoma ndichivharira kasaundi, ndakatanga zvinyoronyoro kuti ndichinyatsokuburitsa zvishoma nezvishoma. Mukoma zvakazoitika ipapo ndakatsunyirira zvishoma kuti ndipedze zvose. Handina kuzonzwisisa kuti chii chakaitika ipapo mukoma. Ndakazongonzwa kuti ipapo ndainge ndatoregedzera kana ivo vakavhunduka, because manyoka awa akazongouya handina kukwanisa kana kukontrola, zvakatongobuda zvigoti zvotanga kunhuhwa. Saka pazvakatanga kunhuhwa ivo vainge vasingadi kundibvunza directly, vakabva vabvunza muzukuru wavo kuti ko uri kunhuhwa kasi waita dhodho here? Mukoma ndakatoona kutoti pano ndava kutongotaura chokwadi. Ndikati mama ndatozvikanganisa ini. Vakandibvunza kuti chii chainge chaitika, ndikati handizivi asi ndatozvikanganisa. Vakabva vachizomhanya mukoma nashi, vakauya neblanketi vakandikandira blanketi. Ndakazoita zvekuzvimoneredza neblanketi riya, ndokubva ndachizosimuka ndakasungira blanketi, ndikabva ndachizoenda kuchimbuzi uko kwavainge vatondiisira mvura yekugeza. Mukoma ndakageza paya, ndokubva ndachizowacha hembe dzandainge ndakapfeka ndichibudamo. Mukoma ndakaona vainge vakagara padhoo repakicheni, vakabvunza vakati, mwanangu kuri right here, kasi mudumbu muri kurwadza? Ndakangoti hongu, asi ndainge ndisingachakwanisi kupindurana navo. Ndakavaudza kuti pane zvandainge ndichida kuenda kunotenga kumashopsi, ndokubva ndavasiyira mari ndikatotiza ndikadzoka kuHarare. Ndichizosvika kumba ndakasvika mukadzi achiita kufa nekuseka, because vakazomufonera mudzimai wangu. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Gore negore pose patinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumusha kwana madhamu, ndo zvandinotanga kufunga nezvazvo. Ende kana ndikangofunga nezvazvo kuti asi izvi ndo zvandakaita, mukoma ndinenge ndisingachadi manje kuti ndinge ndichienda kumusha, because pakaipa kutarisana navo. Ndinenge ndichinzwa kuzvinyarira. Yakazotoita maxus nekutiza kwandakaita painge pasingachagarikika. Apa ndainge ndiini waya yandainge ndichida kusiya ndavakakira, iyo yandainge ndakatenga kuno kuHarare, ndiyo imwe yandainge ndafambira iyo yokuti ndinge ndichizovakakira waya, but ndakatiza ndatoona kutoti painge pasisina kumira zvakanaka. Kana mukazongoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukwasha, ichibva kune mukwasha uyo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndo zvakaitika izvi pandainge ndaenda kwagutu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndainge ndichiti silent release, but
hanzi zvinhu hazvina kuzomira hazvina kuzofamba zvakanaka zvakabva zvachizotongobuda zvose apo pavainge vachifungidzira kuti vachati pashoma nepashoma. Ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana zvakamboitikawo kwamuri, you can also bring your confessions then tobva tachizomaverenga pano. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri muCIO, ndakabira umwe murume mukadzi wake, ndakatoita zvekutomutorawo nechisimba. Ndakazosvika pakubhadhara mombe dzinokwana idzo kuita 21 kuitira kuti mweya wainge wonditeverera unge uchindiregedza. Ndakatanga kuita maronda muzvidya zvangu umu, ndikatombosvika pakutoura nhengo yangu. Saka nyaya yangu I hope kuti ichabatsira vamwe vanhu kuti kana uine basa rako, uine nyembe dzaunenge uinadzo, usazoshandisa nyembe dzako idzodzo kuti unge uchitora vangava vari vakadzi vevanhu, nekuti kunze uko kune vanhu vanokwanisa kuzokugadzira. Mainge muri muna 2013 ndainge ndichishanda muHarare CBD Intelligence Unit. Saka taitongofamba tichitoita sekunge tiri vanhuwo just normal civilians, tichingofamba tichitora information. Ndiko kwandakazosangana na Melody, ainge ari mukadzi umwe murume uyo ainge achishanda mu Ministry of Agriculture. Melody aiva munhu ainge aine runako rwakanyanyisa. Iye pachezvake aitoita sekunge ainge ari mukarad but atori munhu mutema. Kwavo kwavainge vachibva kwainge kuri kwaRusape. Saka aiva munhu wekuti she was very friendly, gentle, and aiva neizwi rainge rakapfavirira. Murume wake ndichangomuti Teach. Saka munhu ainge achitomborina kana basa nepolitics. He was just a normal civilian working as a civil servant. Zvese zvakatanga apo Melody paakati kwandiri, can you help me, can you escort me, kune kwa ainge achifanira kuti ange achizoenda sezvo iyewo ainge achishandira mugovernment. Saka akati, my husband, he is away and kwandiri kuenda, I don't feel safe traveling alone semunhukadzi. I knew that line. Melody ainge achitoda nezvangu. Saka ndakabva ndachizomutora ndokubva ndachizoenda naye. Takanorara pane imwe hotel paid by the state. Saka ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndatova bodyguard wake. Pakazonopera wanike tainge tatova murudo. Saka ndakazoti mava muna 2014 ndatoona kuti mukadzi uyu anondifadza nerunako rwake, zvekare nezvatainge tichiitirana muimba yemukati. Saka murume waMelody ainge ari kwaMutare. Then ndokubva ndachizoti inini na Melody ndainge ndiinaye tiri muhotel. Saka paakandibvunza kuti ko kana ndikangouya kwauri for good chinoitika, ndakabva ndatoziva kuti ainge ava kuda kuti ange achizova mukadzi wangu. Ndakabva ndachizoti unouya, hapana kana problem. Akati kwandiri, ko murume wangu haumutyi here? Ndikati handina kana basa nazvo, tinozongoona zvekuita. Saka Melody akabva achizoti chiorganize transport inouya kuzotakura zvinhu zvangu. That very same week akabva achizouya akatanga kugara neni, murume wacho asingatombozvizivi. Akazoti azviziva kuti ndainge ndatizirwa nemukadzi wake, ndipo pandakatanga kusangana nemaspiritual attacks. Ndainge ndiri munhu aisabelieve in all of this, kuti kune midzimu nei semunhu ainge akadzidza. And kuti ndige ndichizova muCIO, it was because ndainge ndiri very intelligent from primary school.
kuzonosvika ndava kusekondari, zvakaita kuti ndinge ndichizopikwa up nevamwe same vaishanda pane chimwe chikoro chainge chiri mudhuze nepachikoro patainge tichidzidza. This was after kwaitwa ma-interschool debates. Saka kuma-interschool debates ikoko tainge tichitokompita nemamwe ma-private schools. Isusu vekugovernment hakuna aimbotarisira kuti tainge tichazotora mukombe, but ndiri form 1 kudaro ndainge ndichitoita madebates nemaform 4 because ndakaitwa head boy musecond term nekuda kwekuti ndainge ndiri very intelligent. Saka ndokuzorecruitwa kwandakazoitwa kubva ndichiri kusecondary school. Ndaitozviziva kuti ndo basa randichange ndichizoita. Saka ndainge ndisingabhelieve mazviri zvekuti kune midzimu, kune mademoni. I never believed in any of that. Saka I started to have a lot of nightmares. Ndaingoona murume waMelody achiuya kwandiri. Aiti kana akauya kwandiri mukoma, chiso chake ndaiti kana ndakamutarisa ndainzwa kutya nekuda kwezvaanenge akaita. Aiuya kwandiri akaita kunge imwe mhuka achiti wakatora chiri changu, uye zvekare pandaiti kana ndakatarisa Melody zviya, kana ndikavhumuka ndikamuka, pandaitarisa ainge ava kutoita semudzimai wangu. Ndaiona Melody ashanduka kuita zinyoka, kuita churu chenyoka chakatarisana neni. Nyoka iyoyo yaiita nyoka yeblack, then obva atongochinja kutoita munhu. Ndakatanga kusangana nema-bad luck akasiyana siyana. Ndakaita ma-accident matatu in 5 weeks. Ndikangoti in 1 month ndakaita ma-accident. Motikari dzangu 3 idzo dzandainge ndiinadzo dzikaparara dzose muma-accident iwawo. Zvinhu zvangu zvakatanga kuoma, mari yangu yaingonyangarika. Ndaiva ndiine mashops angu andainge ndiinawo, madeal ose awo andaipinda maari aibackfire, kuzosvika munin'ina wangu achizosungwa ari mujeri. Kutaura kudai achabuda mugore ra2031 kana Mwari vakamuchengeta, nekuti vakabatwa vaine nyanga dzezvipembere. Saka vakazotongerwa makore akawanda nekuda kwezvose zvandainge ndichisangana nazvo. Ndinoona sekunge ndizvo zvakakonzeresa. Makazoti mava muna December makaremo mugore ra2014 ndipo pandakazoenda kumusha kwaMutoko. Ndava kutoona kutoti zvose zviri kuitika izvi kana ndikaita zvekutamba pano ndinofa. Saka ndakazoenda kuna sekuru vekwaamai. Ndakabva ndachizotaura navo ndikavaudza chokwadi changu chose, zvose zvandainge ndakaita kutora mukadzi wemunhu. Vakabva vati, iwe hauzvizivi here kuti kana ukatora mukadzi wemunhu unenge watokanganisa pamberi paMwari? Ndikati, sekuru, zvino ndoita same. Vakanditi, ndiri kuona kuti wakaitirwa mhiko iwe, uye murume uyu kana akafa usati wamudzosera mudzimai wake, ndiri kuzoona wazotanga kushungurudzwa nekutambudzwa nengozi yake. Melody ainge ari mukadzi ainge akanakisa mukoma. Zvakanditorera nguva kuzonosvika murume wacho achizonofa. Mainge mava muna 2015 muri muna June. Akafa nekuda kweBP. Vanoti moyo wake wainge wakazara mvura paakazofa. Kufa kwakaita murume waMelody zvinhu zvangu mukoma zvakabva zvachizotowedzera kutooma. Ndipo pandakatanga kuzvimba mabhora nesikarudzi yangu, ndichita sekunge ndava kubuda maronda pasikarudzi uye ndichinzwa kurwadziwa. Maronda aya akabva achizotanga kubuda zvekare muzvidya zvangu. Melody akazondibaya nerakagomarara zvekuti nanhasi uno ndichiri nepain. Akazotorwa nemukuru wangu vakazotosvika pakuzotoita mwana vose. Melody I think kuti akazoendeswa kuBotswana. Ndakarwadziwa kuti apa ndiri pakati pekurwara, obva andisiya nenzira dzinorwadza kudaro because handina kana chandainge ndichagona kuzviitira. Mari yainge ichiripo zvayo zvekuti aisafanira kuti ange achinditiza, but akangosema
kuti ndainge ndava nemaronda uye zvekare sikarudzi yangu yainge yava kuita sekunge yava kuora ende ndiye ainge achitondigezesa kutondibatsira kana kutoenda kutoileti chaiko ndaitoita akatondibata nekuda kwekuti simba ndainge ndisisina. Saka driver wangu akazoenda kwamutoko ndokubva achizonotora sekuru vakabva vati ivo vainge vasingatokwanisi kutoti vange vachiuya kuzondibatsira muri muHarare. Saka driver akadzoka kwava kubva achizondiisa mumotikari akaisa chimetresi kumashure kweimwe pickup yangu. Mukoma ndakarohwa nemhepo kubva muHarare kunobuda kwamutoko akangoisa magumbeze kuitira kuti ndisanyanyisa kurohwa nemhepo. Handina kana chandainge ndichikwanisa kuita. Zvaaita mukoma ndezvekuti aiti kana akafamba then ombomisa motikari ondidongorera achida kuona kuti ndichiri mupenyu here kana kuti ndatofa. Uye zvekare ainge akaita zvokuisa straw mudrinki kuitira kuti ndinge ndichizopota ndichingoita drink rekungokweva ndichinwa nestraw. Handina chandainge ndichagona kana kuita kana kudya, ndainge ndava kungorarama nemadrinki. Ndainge ndimbori mugiant but ipapo ndo pandakaluza weight, ndakawonda nekuda kwekurwara kwandainge ndichiita. Saka ndainge ndabatwa nerukawo uye zvekare ndainge ndava kumukirwa ngozi nemurume waMelody uyo akafa neBP. Saka ndakazoti ndasvikako ndipo apo pavakazoti vainge vakamirira imwe n'anga iyo yainge ichibva kuruwa. By then ndainge ndava kungochema ndichiti sekuru muri kundinonokera because ndainge ndava kutonzwa kutoti mweya wangu wainge wava kutoenda zvishoma nezvishoma. Saka vakabva vachizotanga kundigadzira, vakandigadzira vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizofonera mudzimai wangu. Apa tainge takatorambana nemudzimai nekuda kwenyaya iyoyi yaMelody, asi ndinoda kumutenda mudzimai wangu nekuti dai kwanga kuri kunzi ainge akaramba ndingadai ndakatofa. Mudzimai wangu akauya paakaudzwa nasekuru kuti ndainge ndava kurwara. Saka iye kuya kwaakaita I think kuti aitongoda ndiona kuti ndiye munhu ainge achindivhairira uyu. Saka paakauya zvechokwadi akarwadziwa nesituation yainge iripo. Kunyange munhu akakutadzira asi kana ukazoona munhu ava kutambudzika mukoma unotobatwa nemweyawo wekuti unge uchimuregerera. Saka mudzimai akabva achizonzi aifanira kuti ange achirara neni. Ndinomutenda uye zvekare ndakazotoendesawo zvekare mombe kumusha kwavo dzekumutenda nekundiregerera kwaakaita because ndichirwara kudaro. Mukoma akabvuma kusika bonde neni because ivo sekuru vakati kuti ndinge ndichipora ndaifanira kuti ndinge ndichitopiwa bota nemudzimai wangu wandainge ndakabvisira pfuma. Takati tapedza kudya bota ndipo apo pandakazotanga kudikitira ndikatotanga kutoita right, ndava kutokwanisa kutotaurawo nekutodya. Zvino mweya wemurume waMelody vakabva vachizoita kuti unge uchitaura, ndipo paakabva achizoti ainge achida kuti ndinge ndichienda ndinge ndichinoona hama dzake, ndidzo dzainge dzichazondiudza kuti dzainge dzichida chii, otherwise ainge achazondirova nezvirango zvake izvo zvaaiti ndikuda kukurova nezvirango masanction. Saka ndakaona kuti ndinge ndichizodzokera zvekare muurwere zvainge zvisingaiti. Takabva tatosimudza motikari ndokubva tachizoenda kwaRusape uko kwainge kuine hama dzake. Vakange vachitozviziva because ainge akatombobuda achitotaura kutoti pane munhu achauya uyo akanditorera mukadzi wangu, ende kana auya pano munofanira kuti munge muchizomuudza kuti muri kuda mombe 21 ende handisi kuda zvekuzonzi mombe idzodzo dzinozonzi dzinodzikiswa konzi kwava kubviswa
mombe 10 kana kuti 5 ndati ndinenge ndichida mombe 21. Takasvika kuya tikatoona kutoti vanhu vainge vachitodya marasha, vainge vasingadi kana kunzwa anything. Takatomboedza kuti tinge tichivakumbira ruregerero, vakatidzinga pamba pavo, vakati kunyangwe zvikanzi manga muinadzo zvanhasi mombe idzi, hataidzigamuchira muri vashoma kudai. Tikuda kuti munge muchikoka dzinza renyu mose, munge muchizouya pano kuitira kuti pamunodzibvisa mombe idzi munenge muri pamwe chete. Saka takadzingwa ndokubva tachizodzoka kuHarare. Sezvo ndainge ndava kuita sekunge munhu apora, ndikabva ndaignora. Mukomanashi akazodzoka zvino. Paakadzoka ndakabva ndachizorohwa nestroke ku left side kwangu uku, handina kana chandainge ndava kugona kuita. Akabva achizoudza mudzimai wangu akati abuda achienda kunotenga chingwa, ndopaakangosangana neumwe murume uyo akangomuti, kana murume wako akasaenda kunopa hama dzangu mombe dzandakati ndiri kuda, within 1 month anenge ava kutodyiwa nehonye, zvichireva izvo kuti anenge atofa. Saka mudzimai wangu akauya achimhanya ndokubva andiudza. By then ndainge ndisina chandainge ndichagona kuita, ndokubva tachizodaidza hama dzose dzikaungana, because dzainge dzisingatozvizivi kuti ndo zvinhu zviri kuitika izvi. Ndainge ndichingoita zvinhu zvangu in secret, ndisingadi kuti veukama vange vachizviziva kuti ndainge ndichiona zvipoko, uye zvekare ndainge ndakarohwa nerukawo. Saka hama dzakauya dzikagara dare, ndo patakabva tachizosimudza motikari dzedu takananga kwaRusape, mushure mekunge date tavapa date rekuti tainge tichazouya kuzoripa mhaka dzangu dzose. Mukoma takazoendako ndokubva tachizonosiya zvinhu izvo zvainge zvichidiwa nemweya wengozi. Mombe dzakangoti dzanzi dzainge dzagamuchirwa, dzapedza kuverengwa nekuvhetewa. Mukoma ndipo pandakatanga kurutsa, ndakarutsa nyoka mhenyu. Mukoma vanhu vose vainge varipo vakashamisika nechiitiko ichocho. Ndakarutsa nyoka mhenyu yainge iri black, but nyoka iyoyo yainge yakaita kunge muramba, nyoka yandakarutsa. Mushure mekunge ndarutsa nyoka ndopandakabva ndatoita right. Ndainge ndiine stroke, ndikatonzwa kuti ndainge ndava kutobatwa nechiveve ku left side kwangu kwose uku, kutotanga kutokwanisawo kutofambisa zvigunwe, kutambisa zvigunwe zvemumaoko. Ndikatoona kutoti ndava kutogona kutobata. By the time patakazobvako kwaRusape tava kudzoka kuHarare, ndainge ndava kutogona kutofamba uye nekutodya ndisingaiti zvekudyiswa. Saka chandiunza pano mukoma izi ndikuda kungopa yambiro kune vamwe varume. My warning is that usatora mukadzi wemumwe murume, nekuti kana ukadaro haufi wakararama zvakanaka, kunyange ukasazosangana nezvandakasangana nazvo, but upenyu hwako hauzonyatsokufamba zvakanaka. Uchange uchizorarama uri mukati mekushungurudzika pamweya. Ende ngwarira kana ukadanana nemukadzi wemunhu ukaona ari mukadzi wekuti haatyi kubva pamurume wake achitouya pauri, ziva kuti mabviro aanenge akaita pamurume wake ndo mabviro zvekare awo aachazongoita kana ava kubva pauri, sezvandakaitwa naMelody. Ndiyo nyaya yangu. Cheating is not right. Ndakadzidza ini ndikabvisa mombe 21 zvikare nemari. Ndakazototanga kutoti 1 mushure mekunge ndatengesa maassets angu akawanda, sezvo ndainge ndava kuitawo zvemakombi. Ndakapedza kutengesa makombi kuti ndikwanise kuunganidza mombe idzo dzainge dzichidiwa nekuzodziendesa kwaRusape. I will never forget. Ende kwauri iwe Melody, ndinongoti Mwari wako ngakuropafadze. Hazvina hazvo basa kuti wakandisiya ndiri pakati pekurwara, ukandisiya pamba ndiri ndega. Kodai ndakafa waizoita sei? But ndinozviziva kuti wainge usisina basa nazvo, because chako chaunongoita is to move from one
man to another, asi ndakakuregerera, iko zvinozvi ndava kunamata. Ende chandinoda kuudza vanhu ndechekuti kunyangwe ukanzi unonamata asi munhu akafa aine chigumbu newe, anotodzoka munhu iyeye ari mweya wengozi. Kunyangwe ndava kunamata but ndinozviziva kuti mweya wengozi uriko. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisa nditevererewo mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo zvakangoroma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakasvika pakutengesa midziyo yavo yakawanda nekuda kwekuti vainge vakanzi unotobhadhara mombe idzodzo dziri 21, otherwise ndinokuuraya. Hanzi within 1 month uchadyiwa nemakonye kana kuri kunzi ukasaenda ukanoripa. Apa Melody wacho hanzi ainge atotiziswawo munyika nashefu vavo ava kutodanana nashefu. Hanzi Melody aiva mukadzi ainge aine runako rwakanyanyisa, apa ainge asiri faithful kumurume wake zvachose. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. If you have any confession that you want to share with us, you can reach out to us at Brother Nashi pa Facebook. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.